Ndamuka muna sindu kudama faera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya President tauri chokwadi padare. John Marungu. Ichendi president tauri chokwadi padare. Right John. Yo. Ichendi president tauri chokwadi padare. Ichendi president tauri chokwadi padare. Right book. Wa give Marungu. Yo ero na Marungu madi mtori na padare. Ndiva. Ila idari na hiyo chizimziranya ya mara mtori nawo. Usumze voice yako. Nyaya yangu ndeyekuti tiri kupumana uroi mumusha. Inini ndiri kuvafungira kuti ivo vakabata naivo vari kuti neniwo ndakabata. Saka muri kunangana uroi. Vanhu mambo muri kunangana uroi. Ichokwadi. Kuyowa. Azvisi. Ndingataura. Matunangana kunanga imi. Inini ndakavataurawo naivo vakanditaurawo ava mukoma. Nababa ndakazovaisa nechikonzero. Wamakataura akataura ndio. Ava mukoma. Taurai zvinoda kuti tinzwe tese. Audio yacho ndinayo yakaita yataita conservation yachona pafoni. Kana zvitendekwa kuti ndiiplay. Asatwara mbanzi. Nanga. Iye ndiye akataka kundiudza uroi hwake anditi. Mungapedzera. Ndikamubvunza kuti iye ndakakuroya ine. Zvodaudza mama. Iye ati ndakakunanga imi mukandinanga. Saka iye apwa ndakakunanga imi. Kuti iye akatanga mukapedzera. Ndo zvatakanangana. Munoda kutambisa time yematara. Ndokutambisa time yedare. Iye angotaura kuti takanangana. Yes. Zvekuti akatanga ndiani akapedzesera ndiani takanangana nokuti hamungatange mese ungonangana. Pane anotanga. Dai akaita mukanyarara mungadai kuti ndakanangwa. Iye ati takanangana. Ko baba makavaisirei nechikonzero ndozvaataura sinyo. Kwanzi takavaisa nechikonzero. Makazovaisirei baba munyaya dzenyu muri 2. Baba makazovaisirei. Chakaitika ndechekuti mukoma ndakafonegwa namai guru nchinzi zvakaitika ndezvo ndakafonegwa namai guru ndichinzi inini vadzinga munin'ina wangu uyo ari apa havachakwanisi kugara naye ndikati it's fine chiunganzai hama dzangu nekuti munhu haana kudonha kudenga wabhuti apa ndikati chiunganzai hama dzangu nekuti munhu haana kudonha kudenga ndouya ndomutora pachena hama dzangu dzese dziripo dzozivawo zvamuri kumudzingira asi inini ndichadawo kuzobvunza mubvunzo kwamuri ndichadawo baba vangu nemwana wangu vakafa izvi ndichada muzozvitaurawo pamberi pehama dzangu toona kuti vakafawo nei chikonzero ndakataura izvozvo musure mekunge tafamba semhuri baba avo naivo mukoma vabatwa vakaudzawo nzi wewe une bhachi rekuroya havana kuramba ava mukoma vakanzi wewe ndiri kuona uri kumakuva enda panze umbonoreurura wozodzoka uri kushandiswa mabasa asina kunaka havana kuramba asi tadaro vamurangano ndimungadaro here mudare tadzokera takuchirangana kuti tichienda kuti nganga yetoro zvazvibviswe baba vakataura kuna bamunini vasipo pana pari kuuk kuti wo ndokutema nedenga bamunini ke zvina vachakwanisa kuti waiye zvakanaka zvadaro bamunini vamwe vacho vanga vari pekuzambia vachidzokera kuzambia kwasvika vanofa mwana kuti vachiuya zvakakura ava ndimukoma mwana wa bamukuru baba ava ndibaba wenyu pasei mukoma wa baba ndirako so zvadaro vana bamunini avo ko ava munin'ina wenyu sei mwana wa baba vangu chaiye munin'ina we so zvadaro ndakaona kuti aiwa uyu zvavamudzinga ava nababa nyaya iya yakabatwa haina kubviswa mumusha isusu tikusangana nematambudziko each and every day matambudziko haasi kumira kuitika mumusha saka inini ndakuda kuti hama dzangu dzese dziungane toona kuti chii chiri kuitika kana uyu dambudziko rako richinzira richagadzirisika zvotadzingwa pamusha no problem but inini ndichikura hakusi kutanga kudzingwa pamusha usha akatombodzingwa nababa ivava achienda maoko amukoma kwakuri kudzingwa pamusha pamusha pakaenda sei shama pamba pababa
Iyo ndepani iyo chako chiripo ipapo. Changu chiripo ipapo hapana. Hapana. Ike zvino hapana ndo pandakasara ini baba vangu pavakashaya. Ndo vakati. Vakakuchengeta baba vako vafa. Handiti. Hausi kuappreciate izvozvo. Chinoitika papain. Ndati hausi kutenda izvozvo zvokuti baba vako ivo vakafa. Vakasara vachikuchengeta. Izvozvo ndozvitenda. Asi ndine chimwe chikonzero. Ngopindura pane panhu panoda kubatwa nedare. Pamaichengetwa nababa ndiwe nani? Nausha. Iye zvino yandambudziko rei? Uyu izvezvi arugana mukoma dambudziko ripo nderekuti vakanditi tamudzinga pamba ndikanda kuya kuzomutora. Ane makore mangani? Nearly 27. 27 years. Exactly. 29. Ngavabve. 197. Ngavabve. Ndiwa baba. Bye. Atina kuramba. Saka ndakati muningina undipei. Hakuna kupiwa. Hakuna kupiwa. Tora muningina wako anditi vari vese vamudzinga. Iwe tora muningina wako. Ndozva ndakaita. Chakudetsa chii? Asi chakanetsa ndechichi. Mukoma vakabva vati. Ndataura kuti nemiwo ndati muexplain baba vangu afira mushamenyu. After that simakatidzinga. Aiyo, tererai atinopa mira shama. Terera. Hauna kuzotonga mudare kayo, wayazobatsirwa kayo. Akashata. Wati baba vako nebaba vako ava mukoma nemunimbe. Very good. Ndo pawaudza vanhu padare panapa kuti baba vangu vakafira mushamenyu. Kurunzwa here? Kutaura kwakapusa iko. Kutaura kuti baba vako nebaba ava vakana kutuka. Ndizvo here. Asi wakazorerwa navo. Ndo pawabvunza kuti tanga waappreciate kurerwa first. Uzotaura. Urikuvaccuse vanhu kuti baba vako vakafira mushame ava. Asi mese muri vana marongo. Ivo zvaurikutonga munin'ina wako uyu akanofira musha mako vana vavo vake voti kwanzi vakafira mushamenyu vachitaura uyo une muromo makapusa pakutaura usati wapa vanhu mhosva taura mafacts akanaka ne zvakanaka wozokaira izvozvo ukazotisekura vavapinduri pane mashoko anenge avarwadza kudhara kuti munin'ina wavo iwo handi munin'ina wavo uri kuti iwo uri baba vako kuti musha menyu mumusha mavo newe nemun'ina wavo pato musha menyu mese kana pane dambudziko ramukuya kuna mambo taurai dambudziko chete. Very good. Handitika mukati mimi ukagara wasasamura hama dzako wozoti kuti baba ibaba ndibaba ivava asi baba vangu vafira musha mavo ndirikuona mani uyu mukoma wangu but arudzinga munin'ina wangu taura kuti mukoma wangu arutodzinga munin'ina wake. Very good. Pamusha pedu asi dambudziko ratinaro ndeiri uri babada vanhu vese vari muno vanobata mashoko saka ukaera wataura totaura baba vako kuti wakurespecta baba vako kuti vakanofira musha memunin'ina wavo memukoma wavo wagara wazvibudisa musha imomo uchaona kuti ava vanhu vachakuti saka munin'ina wako ngaatevere. Nyaya iyoyo sinyoro payanga iri kutaurwa muchivanhu chinovaka mambo ndauya pamberi penyu kuti ava ndibaba vangu ava mukoma buda ndibudewo nababa vakabereka ini uyu mukoma aberekwa nababa uyu munin'ina aberekwa nababa vedu muchakapu. Handiti nyaya yakundirwadza ndeyekuti kufa kwakaita baba vakasara vakatichengeta. Handiti indakurawo ndazodai ndadai nhasi mwana akasara ari mumusha vakumudzinga mumusha iwo musha iwoyo uriwo musha chete watinoziva nokuti baba vedu pavakafa isu taitiri vana vadiki baba vatinoziva ndeava vakutidzinga kuti tiendepi ndonyaya inotaurwa mudaro kuno tochiti isusu mwana ataura apedza atizomboda kuti uwedzere takunangana nevanhu kuti nhai baba munoerei muri kunzwa here shoko rikutaurwa nemwana muri kudzinga vana muchiti vaendepi vana mavarera. Unoona chinhu chikuru chakaitwa navo ndechekuti uripo nhasi kuti ugone kungochitaura zvauri kutaura baba vakakusiya uri zera diki uri kuappreciata kuti vakandichengeta ndibaba vako vaifanira kukuchengeta munin'ina wavo afa. Hatidi vana vane mumuromo makaipa munogodora vapenyu vanenge varipo. Handiti wapona. Saka kana mauya kunoka chinhu chatinoda tidi kupesvedzera hoto hausiri iwe ungadeedzere dare mumusha
kana baba avo varipo. Paunodedzera dare iwewe unodedzera dare neuyu mukoma wako inoti muri mukatagori imwe chete. Handiti wapanzwa? Baba havasisipo, mukoma zvasara zvakadai, tingabatsirike sei? Tarisai muone, ichi chiri kudai, ichi chiri kudai, ichi chiri kudai, ichi chiri kudai. Zvino nhasi uno chiri kunonetsa manje ndechekuti pane gomo riripo. Imi muri mega mega sevana, haungarikoromoreka iwo kuti udedzere dare rekuti toda kuona kuti chanetsa mumusha chii. Hazvisiri izvozvo. Kukwira gomo utendereka shamwari kuri sentandera richuri dai uchikwira uchienda kwariri. Nai baba zvazviri kudai zvamino tingabatsirike sei? Iwe une rako. Asi uchitave kubvunza kuti nai baba panofamba sei kana padai tingabatsirike sei? Saka zvinongoramba zvakadaro tozodii? Handiti? Ndochivanhu. Ndinotenda mambo. Chakapa kuti tuudze dambudziko rako rauinaro ino. Ndakataura namukoma ndiro rire kunangana uroi. Vanhu vari ku baba wakavaisa. Baba ndakataura. Wataura kuti ndakavaisa nechikonzero. Ndoda kuti nditange ndakusiya iwewe nemukoma wako. But wandibuditsira baba ava kuti vabude mudare renyu. Wandiudza chikonzero chawanga wavawisira mudare. Ndopandiri kuda. Kwanzi ndakavaunza nechikonzero. Ipapo ndopada kuti kubatsire. Kana pakanaka toona tushuwa wafana kuvapinza munyaya. Kana pasina kumira zvakanaka tokuripisa. Uchiripa baba tovabuditsa mudare. Ndoda nyaya yako yo nemukoma wako uyo. Takupinda kutaura nevana vani vanyamunyu. Baba venyu vakateerera. Ndinotenda. Chakaita kuti ndiise baba mukati. Very good. Musure mekunge tabva kwa Nyangata yana. Baba vakati kuna bantu baba kune imwe ng'anga tafamba semuri. Baba vakati kuna bantu baba Peter. Ndo ava munin'ina anovatevera. Iwewe ita zvevana vako chete, siyana nevana vangu. So ndakabva ndaona kuti isusu hatisina baba, hatisina munhu anomira nesu. Ndo saka ndakagona kuvaisa mukati. Kwao baba mudiki, baba Peter. Baba Peter vatori modhi yavo vangatondikumbira vakati kana mambo achitenda ma-aircourt ndinawo vane odhi yavasvika kwa mambo ndoda kuisa. Iwe pawakafunga kuti hausisina baba, handiti? Avo vakanga vari kupi avo vari kutokuudza kuti kana zvichiita isa maodhi kuratidza kuti ni good books. Navo pawakanga wakufunga kuti handisina baba kweivawo wakanga wavaisa kupi? Right. Takanga tiri tese semhuri. Zvinhu zvakataurwa munhu wese aripo. Uri kupanzwa here shamwari? Dai uchiteerera mubvunzo. Pamusoro impaundi kadakota. Baba Munini Marongo. Uri kuti babavo vakati kuna baba Peter siyana nevana vangu vapi vana vacho kutanga ndi vana vairekwa ndi vapi vakata kundinyatsojeka kuti vaireve vapi vakataura kuti vana vavo vakabereka kuti iwewe ita zvevana vako chete vapi kushamwari kutaura kuti ningi naningi havana kutaura ndosanditadza kubudisa ndoti nibhozi vakataura kuti vakati vana vangu hongu vakati vasiyane nevana vavo iwe wakataurwa here ipapo inini ipapo handina kutaura waiwana kupi pamwe ndiwo vatozosiya Papanga waitoreva kuti siyana nevana vangu. Maybe baba ivavo maybe vaitomisida vana. Ini ndonzi give maro. Chapa nditaure ndite. Vanhu vari kuti pamwe kwaitorosiyana ina give. Ndizvo andingarambile kuti ndakadzingwa pamba. Ndi handisi pamba. Saka handingatadzi kuti uzvise munhu waku vakandibvisa. Saka ndodzoka mavari sei. Una baba mubamniki baba Peter. Kune vamwe vana bamunini variko vakatoti wande. Ndi baba. Vana baba variko. Une dambudziko ripi navo? Vamwe vana baba handina dambudziko navo. So chiri kupa kuti shai dambudziko navo ndechichi. Vamwe vana baba vari kuti namo tiri kudziona ngatibatanei tese tifambe tigadzirise dambudziko. Unoda iwe ndio unozomira here kana ana baba vari mwari kupenyu. Ana baba ndo vane kana mukoma vamwe vese vanin'ina vanobatana kubaba wavo. Iwe wanzi unodhira kunin'ina wavo kwe uri kuzopinda kuda kunotonga ana baba sei? Ndaona kuti ndapiwa munin'ina wangu ini ndakadzikwa yakadzikwa so pandomutora ka kune marerero atakaita pamukuda kuti tisina kuwana mukana wekumatana ngokuti pane zvine zvichitiremerawo zvinhu zvozoita kuti panotaurika chino unobva watora chinhu chacho uchisapazira kuti kana imi makandibvisa mumusha menyu ndatizina handisina baba handisini munhu werudzi rwenyu inzwa Marongwe pamuda ndondambudziko randinenge ndinayo ndatoda kuti tikubatsire nhasi handiti chave chigondora chave chimombe
handiti wakataura kuti ndiri kuenda kubhuruwayo pana apa musi uyawo ndikati dai wamanikidza kuti uye kudare musi wa 3 handiti uri pano dai uri munhu ari kumirira kupidwa kana kuchengetwa handiti maybe ungadai usiri pano handiti chatoda kukudzidzisa kuti ukure munin'ina agokurawo handiti unogona kufa nhasi handiti ukamudhedhekedza pa 27 years anofa achitambura. Ungadai iye zvino wakatotora nekukurumidza paakadzingwa ipapo handiti muning'ina panapa ndo pandinorarama ndiri kana riri basa remaoko raunorarama naro handiti wakutopinza mwana wamai vako ipapo kumudzidzisa basa rekuti uchiona inini ndichirarama pano kwewe unotadza nei kuchengeta muning'ina wako. Inini muning'ina wangu anoteverera inini akafa 2010 handiti akandisiyira mwana so ane mudzimai wake mwana iyeye nevana handiti handina kumboti ana baba vangu nana mai vangu vakanga varipo but ndakatora mwana womuning'ina wangu ndikamuchengeta ezvino sone mumwe wangu mwana wangu ini wandabereka wangu yakudiki vese ukavaona pavanofamba ibhurugwa nebhandi handiti anditoda kunzwa muromo wekuti mwana anotaura kuti mwana anotaura kuti baba mukuru achireva ini mwana iyeye wandiri kutaura. Nyaya yauri kushandisa apa yekuti baba mudiki baba mukuru ndo inouraya musha hazviko mumusha handiti vana baba vari mukatagori ravo ndivana baba panonogara ava matare imi munenge musipo handiti munotozoita zvokunzi aiwa deedzai nhingi akamirira vakomana timuudze shoko iri aburuke naro kupi kana ava vari kuita dare nemuzukuru mwana wehanzvadzi dzavo handiti vanotomuudza kuti chiburuka kuvakomana ugare navo pasi uvataurire zvatataura pano handiti imi mune vana venyuwo kaimi handiti ndizvo vana venyu vamuinavo imimi havapinde mudare renyu handiti iwewe kana paine nyaya yekuti vana baba vako ava vachiripo nyaya yauri kuchema nayo iyo iwe baba vako vakatofaka vauri kuti baba vangu vakatofa handiti ndo pane nyaya yako yekuti baba vangu sei vakafa waida kuti vani vafe. Munhu anofa nenguva shamwari doda kutaurira handiti tese takadai so hatife musi umwe chete zvinozika mwana Mwari uchizvarwa nezuva rako rekufa ratovepo nyange tikaita mashiripita anengei handiti saka nyaya yako apa iye zvino ndiri kuda kuti uudze mambo kuti mambo toda kubatsirika munyaya iyi pakuuya kwandaita ini ndandauya nenyaya yangu ndichida kuti apa nepapa kuti vapanzwe sababa vako kuti awo mukomana ndo nyaya yainayo kuatamburirei kudai handiti then uyu mukoma wako kana muchitaurirana tauriranai mashoko anovaka handiti kwete kuita masumukati inzane ava vanenge vachifunga kuti ana baba vedu vakafa iye achikuona uchitaura nonsense kwamusoro pakeka anofunga kuti avo vari kudaro nokuti ana baba vavo varipo kandaiwa zvisiri izvozvo ndimi mapenzi chete muri tu mukudangana uroi pane anoroya pautu wenyu apa naisha uya akatanga kurerwa nababa aine makore mangani tatu vadiki 3 years nhasi 27 years nafane 27 years kana baba vaimuvenga kana baba vairoya vozoroya adaiso iwo hauoni kuti inenge ndurani handingagoni kuramba hauoni kuti unogona kuprotecta ndurani mpamombe nherera dzese dzauniform dakukuudza iuniform mukatora nherera dzekuno mukanotora dzekumozambiki mukavasanganisa chunohani pamusoro ivana mambo ndandiwamvunza wangu mukomana uyu ari kuya kuzomhara iye agara nemoto
oreda chiyabana garanechi yokutaura kusumudza baba achiuya naye papi inyaya ifana kuti uyu nomukoma wake uyu vakagara pasi vega baba asingazivi ikoma zvatidai tikadai tingatsvaga kokupotera kuti mnatisvise kuna baba sei baba hangu ngonangwi nevana ivavamo ndokumbira kutaura teterera wakazvidza nokuti mukoma wako newe iye zvino baba mukumufumura kuzere vanhu mangwana unonocheme chii kuna baba kudzorera tsika dzechivanhu saka tinofanirwa kutotora tsika idzodzo tichidzitaura padzatonosvika kunyanga watomhangarira baba titoona kuti panesvika tsika unotara munhu ari kuindireni kuti akakugadzira dambudziko uchitadza kugadzirwa naari munhu zvinoita izvozvo saka pamusoro mambo vambobvunza mangari kuti wamangarira vanhu vangani ndakanyora vanhu 2 ndobva wabvunza kuti saka izvozvo uri kuona sei chikumbiro chako chiendero mberi chitaurwa nezvacho wamangarira baba here nemwana wavo baba vako nemukoma wako kana kuti wakumira nemukoma wavo maonero ako according nekuoneswa handiti akasvitsa shoko kuna baba handisirini ndimukoma apati wangozviti pandakataura ndichitauraenderera mberi wabva kuoneswa watakodhi nekuoneswa inini chakaita kuti mukoma ava titadze kutaurirana tiri tese vana handiti mukunge ndataurawo zvandakataura vakavimbisa kuti daundirowa zvikandafa handiti mapaura ndo zvakazopa kuti uite ungati yava hondo nendikati kana zvava zvekuurayana handingati uye handingati nekuti ndandikutora munin'ina wangu vanhu vese ngavachiungana zvondirovesa ndofa aiwa tingadaro baba vakandifonerawo ndikati chokwadi ndaita sei handakuramba zvandakataura ndakuramba baba mugare padare makadaro pavakataurawo zvechokwadi vangondifonera vakati ndadzwana baba chikumbiro chenyu chedare mati makadangana uroi kuti dare rendere mberi nenyaya yekunangana uroi mukutaura mamhangarira ani apa ndakataurira vese ndo zvakanyanya so muri kuendera mberi hino ndakamangira vanhu vaviri nyaya itongo ine mberi hambozvibvunzwa namambo tichibve ipapo vanhu vafambi ndinodaro saka maybe ngataura chikumbiro yakasvika ndinodaro tokamangarira vanhu vaviri ndo zvataura saka chitaura kuti uya vanoita zvakati wobva kuti ava vanoita zvakati but ndabatirira kaini sinyoro pandanzwa kunzi ndababa ndavaunza kuno nechikonzero handi kureva kuti haana kuvaunza nechikonzero chekuti akavamhangarira nhau yeuroi kana kuti chii kana akunditaurira kuti akamhangarira vanhu ava 2 aiwa panaka ngaachitiudza uyo wakamunanga uroi iye akakunangawo handitika 6 na 9 apa ndobva baba newe zvakamira sei right pana baba neni baba havana chavakataura kwandiri handitika chokwadi baba havana chinhu chavakataura kwandiri asi pakutaura kwandakaita namukoma according nemararamiro atakamboita tina mukoma handiti vaitotaura kuti imi mundofanira ndigare nemi nekuti baba vakabata vandizvokuita vane chavakaita pakufa kwavani kwabamnini ava mukoma vakatokura vasingatoonani nababa vaitovavimbisa kuti watemawo nedemo tichitokura isu vaitovavimbisa kuti utemawo baba ane demo zvine tsamba yakasiyanyorwa parufu namai chaivo vanovabereka ava kuti ndafa ndisingaonani nemwana wangu Brighton zvinotozikamwa nevaning'ina vavo vese isu iyoyo nyaya ndiyo ngaisumudze here aiwa izvo hazvisi zvandati chakapa kuti ndivaise mukukura wakavaisa uchingakadai ngakakuitai zvakati iwewe uri kunzi ndiwo wakataura mashoko ekumise baba mukati pindurai mama hongu ndakangovati baba mukomana andifonera infekti ndakafonera hanzi nagiven ndiwo wakamuudza mashoko ekuti muwirirane kuti hatisei nababa yakati baba vako namai vako ndakauraya mwana wangu nababa vangu vandikuvada baba iwainyaya anatauri kuziva zvakaitika pakufa baba vangu vakafa 2007 na nemwana wangu wakafa na neuyu Alec uyu
ndoda kumutora muchiri baba vangu nani nemwana wangu tikati ukipa kuti kudiwa ndipo takakuputira chiti iwe ungadaro ine choka nganga 30 aundiurayi takutukana manje ndipo ndikati baba chiwa yenyaya iri kuno kwai makauraya mwana wa Givi na nomningina wenyi mimi 2007 saka Givi ariko vada vanhu vari muno vanotonganya dzakawanda zviri kutaura kana izvo zvakaitika uraza kuti wapedza kunanga uyo wakanonanga futi urinzwa here ameno kana mariwo manzwisira uraza kuti uyo akatonotora mashoko ako akaendesa kwawambotaura nezvavo nezvemunhu iye kuti ini ndanzi but muri kutonziwo futi muzukuru nemunin'ina wenyu ndimakati makauraya ndo zvaari kutaura mashoko ari uzobuda pano asi ekuti makawirirana kuti urikuona maitira zviri kuita izvo ndati vakasvitsa shoko kuna ndatukana namukoma akazosvitsa shoko kuna baba asi mukoma wako wakataura nemukoma wako nezvababa venyu ndizvo here one wevana vacho akanosvitsa kuna baba ndichokwadi saka chakapoti wakananga wapedza kunanga wakananga futi urikuona nyaya yekuitika ba ndeyekuti iwe ndiwakataura mashoko iya witness mashoko awakataura ayayo ndafara kuti varume muri kubata nyaya chakapa kuti ndidaro handiti pandambori zvikonzero ndakambogara nemudzimai wandaive ndinayo kutanga mudzimai uyu takakonana namukoma ava ndaigara na pari zvino iwe given tisingatambise nguva yedaro unofanirwa kuripa mombe kuna baba uyo makataurirana mukachinjana uyo zayo muri mukategori imwe chete nyaya yababa yekuti iwewe uri kubvuma kuti waitaura iwewe kuti pakafa mwana wako iwe pakafa baba vako vaukanga uchida kubva kunani kuna baba handiti waida baba vako iwe vakafa nemwana wako akafa kumunhu mupenyu aripo chirudzii imi baba vako vakavigwa mwana wako akavigwa handiti ndokunanga munhu uroyi kwacho ikoko vakanditi ndawangori mumwe munhu wakangosina mbovangara nyaya dzesedzi wakangoya kudare rine dare mumusha medu ndikuona chimiro chinenge chisina kunaka tiri kukumbirawo mambo mutibatsire toda kuti musha wedu uchende titsvagewo vanochendesa musha kana kubvunza cheto tamheno tinotibatsira sei mambo chinhu chanirwadza mambo ndechichi inini ndakaudziwa kunzi wewe aubate mwana akararama une vangane zvino ino ndine 3 mwana iye inzwa kaiwe shamari teerera mhani iwe wakanzi aubate mwana akararama une vana vangane kuti ndine 3 vakafa here wane wacho akatagwa nezvake yaka vana vanofa kana iwe unofa akataura nezvezvo ndiani chamo ndakafirwa nemwana haana kuroyiwa kungofa takanga tiri mudare rakatongwa nababa zvari remupapa akataura izvozvo ndiani ndivana baba akataura izvozvo pana baba vako ndiani baba ava vaivepo akataura izvozvo paivana baba ava ndiani ndikakumbira kutaurire mambo teerera ipapa oright ndogona kuti ndibaba musagone akataura kuti haubati mwana akaita mupenyu ndiani pana baba ava nizovani baba ani nababa Peter nemadzibaba ako vambotaura akataura izvozvo ndiani haurarame zvakanaka ndiri kuziva ndiani indoti ndibaba naiwe tati baba Peter ndibaba vako ava ndibaba vako akataura mashoko epamadzibaba enyu emuriyo ndiani vanonzani vanzi John Marongo ndivapi makadaro here naye baba pamusoro iri dai ndokumbira kuti muhwesa nyaya yangu isu taigara kuZambia nababa baba vakauya 85 muno munyika muZimbabwe vakasungai ndikasara ndiri kwenyu ndikouya 98 ndo pandakabva kuZambia ndisvika muno mu98 ndakaona munun'una wangu baba ndiye uno wandakasiyira zamu ini baba vachigwara nemudzimai wake airwara mudzimai wake achihofa 2000 achiroora umwe futi 2000 kuma 2002 achishayika futi mudzimai yeye vabvapo baba munini vakaiva kugara vane chigere chavo kwatoti kwaJames next village
saka bamunini vairwara ndobva votuma mudzimai wavo akavuya pavaigara pavachinyama zvikanzi munun'una wenyu wanyanya kurwara unoti omwa pamorega vuyai mumutora ndikatora moti yangu ndikaenda ndikanotora munun'una wangu muri muna January 2007 January February 20 February 2007 vairwara nechirwere chei? ini pandakoinda navo kuchipatara ndabva kwaJames vaingoti chirwere chenyika HIV ndo zvavaitaura. Then vachihoshayika 20 February 2007 yakarera vashayika vanavo vakasara munun'una anga ane matwins. Sorry baba, tikuda kuti mamwe mashoko amukutaura apindure nyaya dzimwe dzine murume uyu pamwoyo. Anga achiti arikuda kuziva kuti baba vangu vakafa sei. Ndosana mubvunza age pamaimhanya kuzvipatara. Alright. Uri kunzwisisa chamani? Tinoda kuti kana muine mamwe maproblems azosara muye kuna mamwe kune problem chaicho. Yes. Zvakafanana kuti mwana wako paakazoshaya. Kana wakaenda kuchipatara une zvawakarudzwa. Ukwanzwisisa. Saka uyo mai mununa wako ozoyati kuti tinoda kuziva kuti mwana wako akafa sei. Ndopamwe pakutsanangurwa nemukoma wababa vavo. Kuti gore rakati vakarwara, gore rakati vairwara, tikaenda kuchipatara chirwara. Mai vako vakarwara kuchipatara handina kuenda chandaisa baba vaizvimba makuru. Ukaenda pamakadzi avo unoona pakanyorwa kuti retroviral ndo yatora munhu. Saka ndini rangu mberi. Saka ndakasara nevana vavo vari 4 kubva 2007 ndikavaendesa kuchikoro nevana vangu ndave nevangu nevava vari 13 vana vangu vose ndikavachengeta vakaenda kuchikoro. Hakuna waishayiwa shangu kana bhuku kana chimwe chinhu kusvika ndavaregistera. Nyaya yakaitika manje ndeyekuti uyu vaitizi vari vose uyu ndokubva voita mhosva pachikoro ndokudana nomwe ndokubva voita mimba ndobva vomudzinga pachikoro ndokusara uyu vamwe vachidzidzavo uyu warega uyu paakasara ari achidzidza chikoro ndavidi netrakta yangu pamba uyu ndo andaishanda naye tichiregistera upi uyu chikoro right. Muna January uyu achimira maresults uyu wakaenda ndakamutora ndikamuisa kutsungai sokuti kuno vanga vamuramba ndobva akaenda akanodzidza ikoko right. Ipo paya pakunoregister mamuri muna February ndobva voti kuri kudiwa mari yekuregister yake yekuchikoro yeform 4 uyu ndo andandinaye pamba ndikati handetotakura malodzi ata enenge epitsend ndakanotakura 1 lodge ndokudzoka ndokuti mangwana achida kuinda makusensen ndakamupa dhora chimanya anonditengera papembedza apo solution uye nayo timanye tiinde tinotakura pitsend sokuti kune kuri kuri. Mukomana wakainda zuva risina kubuda iri kusvika 11 o'clock haasi kudzoka. Ndipo ndakatora tractor manje chirega ndino ndomutarisa kumagrosa ndokusvika magrosa zvikanzi hapo give waenda kwa10 cent ndokwainda kumaini ndokwari ndokudriva ndokuenda kumaini kwakwe ndasvika ndiona pana jishwa mwana wangu zvikanzi mwana uri kuchera uri mukati umu uri kuchera isi tichida kuindaku kunodiwa mari yekuregestaku ndopaakabuda paya shuwa ndakatora shamu ndikamureva shamu 2 unoitire zvinhu zvakadaro iwo wakaregistirwa wani noumwe iwo wakuda ukandoda kuchera ndikati hande ndobva akakwira mutrakta ndokumanya netera chidriva wakajamba mutrakta ndokumanya handina kumira ndangoti mwezvina ndobva ndoenda akatiza akaenda kwabristera kumukoma wake uyu ndiye first born yangu mukomana ndokwakaenda akanogara agara kusvika aroora ari ikoko aroora ndobva mudzimai wake aita mwana handina kuudziwa nevatezvara kuti kwaita mwana uyu kuma10 dzeusiku ndopa ndakaona vatezvara mudzimai 7 nemukadzi nemwana ndopa vakasvika kuti kwai mwana washayika ko mwana washayika
mutadza kuti udza kuti kwazvagwa mwana kuno. Ndikati mbomirenyi panapo. Ndoba ndakaenda kwa sabhuku. Usiku yo ndikunda ndikutaura sabhuku kuno kwaita nyaya uya mundionerewo. Kana kubudziwa kuti kuno kwazvagwa mwana ndongo usiku wachituna. Sabhuku yakati alright ndokutsvaga mamai makuru atakagara nawo akuri usiku. Ndokumuka makusini kuenda kodi kuenda kunoviga mwana we. Uyu ndokudzokera. Adzokera vakagwa nemukadzi wake iye akasukwa kanopika. Adzoka ibaba. Andina kumuona kuti Gifu rikupi. Gifu unoita zvetsika mutanda achinda achiprofita bana musha wanogara kuti apa. Ngokuti atore uyu. Izvezvi uyu unoreriwa nani? Neuyu. Ava nditsika mutanda. Ndozvaanotoita izvezvi uyu achifamba kose achiita zvekutsika mutanda achiita zvenhingi zvekuprofita haana musha waanogara uyu. Bvunzai vana vangu vose vari muno. Pamusoro pemamudonga neadzivano dzimwe dzakawanda. Kuna handisi kuona substance kana kuti udzamu repoti yaMr Given Marongo. Handisi mambo kuti vachapedzese kupedza kwangu ndapedza nyaya iyi. Ndatoti abhadhare mombe nehwai kudhara ngisinyoro. Nyaya munhu ari kunomangara nyaya ndiye ari wrong. Iye zvaanotsika mutanda ndiwo anobata varoi. Ari kudi kuvabata varoi vachiona direct. Andiona vanozvakasara. Inini atsikise mutanda mambo. Kunyeperwa ina atsikise mutanda mambo. Ina atsikise mutanda mambo kunyeperwa. Nyaya yenyapera kudhara wajaji ng'ombe nehwai zvatopera. Mambo kanga jaji achemutsa zvinobuyadi. Zvezvo zvatakuita zvekutambisa nguva yevamwe. Sari babavo vavabvunza mazvanyaya vataura. Osanayo Vakaendeswa kuchikoro. kurerwa chazvenyaya akakura chaifa Wonziwe ezvino umwe haasisiri kuenda kuchikoro. pako. Iri nhubukuti akamitisa mwana womunhu pachikoro. Andino nyaya dzo. Ngatirege kudaro kwavo. Ngatirege kudaro. Ngatiappreciatei. Cherima chinotendwa uya nacho. Cheukama mafuta steps kwakabva. Haikona kuita unhu wakadaro shamwari. Amupe vakakomboresa. Ito nyaya mabasi tu.